Right, muri yeZimbabwe usangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Tora pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangochingozvionera panapa uchangochiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell hama vadikani. Update yandinyaya ya Bybit obuda mastreets e social media na mai vake nemurume wake ari kuzviti ndini murume wa Bybit. Murume achi explain kuti chakaita kuti tizoona kuti mwana ari kutrenda baby ra kutrenda inyaya yevideo randakaonjeradzwa ndiri kumba ndo zvanga zvichitaurika pavideo ipapo and azoenderera mberi achitaura iye kuti mama ndinokubatsiraiwa nemari ndine mukadzi kudaro ndoita ndichikubatsiraiwa nemari kuna amai vaBybit. Soda kusiya muchiona video vese vari pamwe chete tichiona zvakazara kutanga manje so pachatobaka mafireworks. Saka garai masubscribe malike this video panyaya iyi news update yese uchiwanira pano paHadzira 263 and usaskip this video wapedza kuona kashort video ikakoda kuti ndine profes maererano naBybit. So ndati pachabaka mafireworks gara wa subscribe tipinde 200k subscribers ndatitange kuona first update. Ndakanditanze munhu sachinzo ndakafonera na mama vachitaura kuti vari kukumbira paibu dzimai vangu vandinaikumusha vachiti pane video ratrenda rawana dhona kuti kwaRarare. Mama ndizviona zvikuita izvi zvamazana ndezvekuchenjerera kuti mwanangu zvakaita zvakanaka zvakabva kuna kansera ndaichaenda kudhemu mira iwe tinosvika pane mwana kana ndamufonera ndinyaya yekwamboitika kuchikoro here zvikanzi hapana ndikati kwamboita baby dumping here kana kuti chii kamboitika zvikanzi hapana ndikati pane nyaya ndafunwa na mama maiguru inokandifonera futi nyaya iyo alright ndikandijusi airtel mama wakufona ukataura nakavideo kako kaikakuti na precious mwanangu tadinzwa nadhona kupi kwaRarare ndikatumirwa mari yeta $40 murume wako aripo here zvikanzi varipo taurai navo ndandapiwa foni mwanangu zvakamira zvakaita zvakadai. Saka mama vaiziva kuti mimi munotogara mese muri mukadzi nemurume? Akabva kumba kwangu tinogara naye zvinhu zvake zvekukumba semudzimai wangu. Right. Ndobva ndati ko mama zvinoita izvi zvikanzi aiwa zvakanaka mwanangu arikudiwa kuti zvikanzi mangwana pasina kukundika shwa mangwana ndakamutsa motorbike ndamuraita nemotorbike ndandamusiya panzvimbo achipinda mubhazi ndichimufiwo ndichidzokera kupi kumba kumanyeri toona maposta munhu akutotrenda ndakutoona kuti achita malese ndatifonera zvakamira sei ndosvika kuna kubai manda ndambofungudza ndichasienda made. Iwe uri kudei nelife yako iyo? Zvakanaka zvii? Zvakanaka zvii? Bybit iwewe uri mukadzi wemunhu muri makwarapo? Haasi mukadzi wemunhu igirlfriend yemunhu iwewe samarineta zvinhu igirlfriend yemunhu. According to you? She's not married. She is not married. Uri kudei Bybit? Urukuona problem yako ndiwe honzere nyaya sei panapa? Uri kudhumanisa mama nemurume wako musoro? Uri kudei neupenyu hwako Bybit? Life yako ibva wabudira mama pachena kuti mama ndiri kuda chakati, budira murume wako pachena kuti inini ndiri kuda chakati, chaura isi tiri mawitness. Uri kudei? Daira changidzisa zvakanaka ngozvi andinonzwa zvakanaka zvinoshandirwa saka uri kuronga kuzvishandira sei? Mukana uyu wakapiwa mukana wekuenda kuchikoro uchiri kuda izvo kuenda kuchikoro nekuda kwei wakadi wakanganisa kudhara saka uri kufunga kuti wasisina mumwe mukana kunyange ukadzokera kuchikoro saka chauri kuda kuita izvino zvichidpa zvinhu zvese zvakaofewa izvizvi chauri kuda kuita iwe nelife chii? Funga ugotidaira vamunini makabuda mira ndokumurofeisa makabuda mukati zvimwe zvese angaita asi chikoro munhu andogara naye aende kuchikoro. Ipapo mashoko endakataura ndichisapota iye bhozi iye anditibayema zvimwe zvese zvikutaurika inini ndichikuti bhayi uyu mukana handiti imi makatomutienda kuchikoro? Ini ndaimuti uyu mukana nditi mimi makamutienda kuchikoro here? Iye akatobvira akatongozviramba. Imi makamutienda kuchikoro here? Kuchikoro ini bhozi anditi ndanzi ndiende kuDubai taura bhayi wakanzoenda kuchikoro nemurume wako iwe ndobva waramba?
umbva warega ivo vachiuya vachiramba kuti vatukwe nevanhu uriwo kuda kuenda chikoro iwe usatichisa iweyo usatichisa uri kutodhumanisa vanhu izvozvo ndo zvinoratidza kuti iwe haukwanisi kuita decision. Next update iyo iri kuenderana neprofesi iri kupiwa pamusoro paBybit. Vanhu vakutoisa maprofesi aiwa, zvakakosha futi kuti kuitira kuti tizive zviri mberi, zvakakosha futi kuti vanhu vamwari vamboita vachivhinika kuti zviri kufamba sei panyaya idzidzi. Dai kusiya muchiona video, pedza kuona video chazvarofuka kucomment section. Iri semukomana ndafunga kusiya itosungana zvekare munguva inotevera. Manje so much love pachabakama fireworks paTrari 263. Zita ndinaitwa Mukoma Lova kune avo vasingandizivi. Mai vamuri kuona vari papa vanoitwa mai vaBybit. Handipotsi zvekudaro kana ndichinge ndapiwa zvinhu. Ndapiwa nyaya dzavo mai vaBybit. Ndaratidzwa mai vaBybit vasimuka vakaenda vakanorwisana. Kwanga kwakaroorwa mwanasikana wavo anova Bybit. Vasvikako vakanorwisa zvikuru. Mukurwisa kwavaita vakurira, vakakwanisa kubvisa mwana wavo pamurandarume aagere naye. Ndazoratidzwa zvakare murandarume amboedza kushandisa muteuro, asi muteuro washayiwa basa, wakurirwa. Mwanasikana haana kukwanisa kudzoka, anova ndiye Bybit. Bybit azosimuka zvashamisa mhuri yeZimbabwe. Mwana uyu ndaratidzwa aenda kure, asvika kure kwaanga asati ambosvika muupenyu hwake. Asi zvazodaro zvakare, ndazoratidzwa paita murandarume wechidiki anozivikanwa zvakanyanyisa pasocial media. Ndaratidzwa Bybit avaka imwe imba zvakare nemurandarume wechidiki yeye. Vagara zvakare vari vese, vazotanga kufamba vese vakaenda zvakare. Pazoita chipo chagachidzwa kuvaviri ava, Bybit nemurandarume wake wechidiki waaenda akanogara naye. Ine handiwanzonyepa pahope dzangu. Bybit adzoka zvakanyanyisisa zvekuti zvanga zvichifungidzirwa nevanhu kuti ndo zvichaitika, zvanga zvava extraordinary. Saka ichi ndicho chiratidzo chandaratidzwa pamurandakadzi uyo, pamwana uyo anonzi Bybit. But aenda akanorwa hondo yacho ndamai vake, ndo vaenda vakanorwisa kwanga kwakaroorwa murandakadzi. Ndangoti ndingosheya nemi mhuri yeZimbabwe. Vanosave this video, you can save it and tichitarisa kuti zvii zviri kuitika pamberi apo.
zita nemukoma Lova.